Mbuya arera ndinda kudetsa. Ambuya arera inini ndine dambudziko mba muno. Muri kuona mwana weshale uyu? Waita seko naicho. Chale andishungurudza mbuya arera handidi kukunyeperai. Iye zvinezvi ndinowana mumwe wangu. Ndawana mumwe wangu. Ndiye anotenga muriwo. Ndiye anotenga hupfu. Wekuti chale uyu adya akagara ipapa. Naye mejiri. Asi anomutuka. Amei pamusoro. Kusvikira ndanyara ndinonyara mukuru. Ika amejiri. Asi mandideti. Kuti tigadzirise nawo imbodi pipe car. Amejiri. Kaka. Kana muchiti umwe wenyu muri kutaura kuti kudii? Chikomba. Murume. Nezera renyu. Amejiri mba makafiro. Ringiro makatsidza kuti murufu munhamo nemumatambudziko. Kana muri kuda kuita zvezvikomba bva kururai kauniform. Kururai muite makasununguka. Mbuya arera. Ai, mwana haasi wrong. Haasi wrong. Anorudira shanjidza baba wake. Haasi wrong. Shwa nezero renyu moswera muchiita zvemabhente. Nezero renyu shwa nezero ramu. How old are you? How old are you? And you still have a feeling yekutadzi haade zvikomba. Ambuya arera ndandisikade kutaura pese apo zvishungurudza matogoni amai ava vangaunze kamukomana kamwana kadiki kanotete pane nyika ndoka ndikati baba inini ndoka ndikati baba mbamababa wangu amai ava kadenga vamboripinde amena kuti kuchechi kwacho munenge muchinonodii kuna zvakadaro ndikatadza kunongedzera tetekera unzwe tetekera handiitika isusu toda kuti tiruda kuti tivatsiure tigare nawo pasi handitiri kunzwisisa saka inhau ichiisira mukati memaoko angu sitsi vangavadedza inini handiti nokuti iwewo ukazengwa kutanga kuti uri kutovanongedzera vane kudedzera hama dzavo vakachema pano vakakukumura hembe unoita sei nyara amejiri zera renyu makura siyanai nazvo munofa bp inofa muine chikombamba muchikakutizai siyanai nazvo mazvito chengetai vana venyu naini ningochitoonao shamwari aiwa considering to your age amajirimba stop it makura stop it siyanai nazvo ike zvinezvi vanhu vari kupera kuuraiwa nezvikomba zvamukuraizvo hamuna munzwa nhau yemunhu akauraiwa nechikomba kanokadiwa nezera renyu muda kuti tizoita sei ari right mwana uyu asi wrong ari right asi kuti munenge muda taite sei mwana nokuti pamwe anenge achiona type netype yezvikomba ende ke zvinotarise mune zera rechikomba chacho chaari kutaura kuti anzi hazvite kuti nditi baba kune mwana mudiki kwati amejiri basiyana nenhau yetoto tunengirikini tumushikashika tubenite siyana nato tumushikashika itoto shwa nezero renyu shwashwara mina muchiri kutemwa tsinga ine kudaro hei mwari ayo siyana